Under Zimbabwe Entertainment Committee ZEC tagara pasi nevaimbi vari muno muZimbabwe reggae music. Zimbabwean reggae. Yes, imbovapa sample ingova filisa kuti ndiwani uye unoita nezve. The man indonzi Rascaleb, reggae artist in Zimbabwe. Ingoti pass first song yako ine mbiri 1. Tokwe mukosi amawekanda buda musoti ndorwazwa moyo wangu. Right now, so ndio Rascaleb vacho vanonetsa uyu vamwe kunoko vari kumuti Jakiwa, but kukanganika hake zita rake charo zvaro vanonzi Gina kana kuti Misha. Ngoti filisa tinzo Genesis. Real reggae music. All right now, yeah. Right, so tiri kuti susu reggae music yakutsikirikwa iri kutsvanyirikwa nedancehall, of which mukufamba kwazvo reggae ndio mukoma, dancehall ndiye mufana wacho. But muno muZimbabwe nengoti vanhu vari kunyanyotamba reggae yanga iri kushayiswa mukana. Tinoziva zvima Sunday sessions zvimwe zvazvo zvaimborohwa zvereggae zvainyatsogarirwa zvekuti reggae inopiwa 3 hours dzayo. Tichitaura artist one to profile artist torowa music yake toridza va rhythm torowa muna producer wacho to profile studio to profile muna ka master to profile a lot of things. Same as jazz, we cannot have reggae and jazz die when they are the mothers of music. Saka with Ghetto Crown Entertainment, munoziva Ghetto Crown ndoko akabva Silverstone, tutaura zvana Jackie P, tutaura real music, tutaura Chup, tukutaura shame ndozvinoitika kughetto zvinhu zvinoitika. So tikutaura real music, tikutaura mhanzi wekare. Ghetto Crown tikutaura vanhu vanopusha mhanzi yeZimbabwe on YouTube, vanopusha mhanzi yeZimbabwe everywhere. Tiri kuda kuti Ghetto Crown is a channel now on all social platforms yeZim reggae Zimbabwe reggae music. Kana tichiita Sunday session live every Sunday toita ne Ghetto Crown. Tikaona inonzi BBC One. BBC One inoenda kuJamaica. Yonoita yongopinda pastreet yofilma chinhu vaartist echinja namic vanhu voimba pofiwa rhythm rokwadzwa. Ndo zvinhu zvatorongwetwa muno muZimbabwe. Music yedu yereggae yoenda mberi. Ameno kana ndakanganisa saka kuiridza reggae kukanganisa here. But pastor chinonetsa ndekuti vamwe vapana vacho ka vakaita song kavanenge vakuvhaira ayo havana nguva yekusiona isusu mbiri iri ine problem. Fame ikakurisa upfura musoro wemunhu zvinoita kuti arasike kwaari kuenda, because fame inogona ita for a short time. Kune short time fame, kune anonzi ma one hit wonder, but kune vanhu vari kuramba vachingogadzira good music, but because our radio andingade kuti is captured is the wrong word. Our radio inongotora much of commercial, iri kutora reggae as underground. So toda kuti reggae ive pamusoro toita show mu National Sports Stadium. Reggae ndo inozikanwa nekuzadza mastadium. Heritage ndakaona kuri kushora Morgan Heritage kuiridza muSheraton. Heritage inofana kuridza mustadium. Reggae music inofana kuridzwa mustadium murufaro, vanhu vozadza rufaro vachiteerera reggae conscious music. But alright, pride inoitwa nemaartist avanoita even ma one hit wonder inofamba sei zvinhu zviripo zimdansoka nereggae amuri kutaura ka yese reggae ndizvozvo. Chinhu chiripo, maartist anoti akaitawo song yake akati ndingade kutora ekara, handisi kuti vakaita vaionererwa, akati pukunyu akabva ona nyika yese yati pukunyu anobva ati akuchisina munhu anondita se anondibata. But chinhu chiriko ndechekuti muchannel yemusic kuna anonzi maelders. Kana itaura Trevor Hall is an elder, tikataura Ghetto Crown is an elder, tikataura ndipe mamazita elder, vana mudhara nyemba vakashaya they were elders. Asegai elder, extra large, Major E, Booker T, Potato, whoever, my elders vanhu iva vandapuwa respect. Vanhu ivava vanongoda kungopiwa anonzi maruva avo, nyembe dzavo, kughetto vanongodziti sando dzavo. Saka hapana need yekushamisira.
The same people that listen to you today are the same people that will help you kana wadonha usisiri famous. Zviri kubhora. Unogona ita mbiri uchambira dhimbari. But ukangosabhiga maelders akagara ariko ana Joshaya vanani. Paunopera tinongozokuona pana wedaionerero. Achikorwa gumbo, nochikorwa gumbo na Gift Lunga. Tell. Ndiye aichikora mazuva ake wayo. Anokuchikora obva wangogara pasi. Saka usafoka zvibhiga kupfuura vanga variko. And no one is bigger than the art. No one is bigger than the genre. Bora ukarona riko charisiya riko. Music ukaona riko unoisiya. Comedy takaona riko tinoisiya riko. Tonofana upiga gringo parafini mukadona. Saka pride atichadi kai. Ngaife, pride ngaipere. Whether unorekoda ku Sport, uri kurekoda kwa DKT, uri kurekoda ku JMP, kupi. Siya pride. Unorasana neshamwari dzako chaidzo dzaikubhiga dzinokudza kuti hai ndozva achazimufesera achatambe naye. Saka pride must fall. Ndochete vana Casper Nyovesi vanoramba idzokera kuSoweto kwavakabva. Why? Vanoziva kuti ndokune rukuvhute rwavo, ndokunobva inspiration and motivation. And this is tutorial ghetto because we are there when we started right here in Mbare. We're always cruising around the streets, recording in my studios. Ghetto. No one knew. I didn't know when I was coming from Mashingo Guti. Like what I was looking for, Guti, the Sumuke was an artist, Shet Kilam Ghetto. So when I came to Ghetto, I don't think I could a little bit of inspiration. But there was a my studios, and this is our self-employment DIYs. Attribute do-it-yourself projects. My independent artists are in industry, we dance or reggae music. So all we are saying is, all I'm saying is, support Zim Reggae, let reggae music come and comfort you in your homes. And in the meantime, Genius has moved Genius has moved Musad Mazembla. Yeah, reggae music and Zim dance, dance. Music is originated from the ghetto. They don't go on not on my not and the quality at a one go uptown state again. It's now you know, so now we have adjusted to work with Neon Muno man. Now no tamba no garo. I don't decide in life I say that's why we've resorted to work Muno. Do kumba kuno. Kumbare kuno. Saka Pastor Matichimi. In Rungoti, kuna honorable Kiest Coventry. No, okay, this is not the end, this is still the beginning. This is the beginning. Pesa patno fungoti achieve something. It's always the beginning. There is much more to come. My life Marco Safwa arrive. Always wish for more. Always want desire to see great before after you. Bob Marley pakaya kuno Zimbabwe atofungwa apedza Africa, but haada kupedza Africa. Kwangu neKenya, Rwanda chichi haukupedze kwese, but shungu ngadzingoveze kuti from where we are, let's move forward. Let's take it up to the next level. Kwa hapana wekuti kana angweda araiza aimbopiwa kana 50 anenge kuti $500. Chatinoda kuti inini chandoda ini kuti basa riteche chandi. Wanzi uya kubasa uya kubasa. Nekuti zviripo kune zvinhu tu. Kune chinhu chinonzi exposure. Exposure is very vital mu life artist, but at the same time kune chinhu chinonzi payment. Artist, if you ever think kuti wakura kupfuura your art wafa, because the moment uchati ndoda gig re1000, gig re10,000, gig re11,000 unogona kuona 1 gore rese because ukunzwa kuti wiki ari kuchaja ma-US wati ndoda ma-US unogona kufa usina kwaenda, but sometimes you go out we sometimes perform for free. Tangono perform for free, but pana promoter mumwe azondiona but ndine gig randoti uzouya yamapepa wotosaina mapepa hauna kuluza in the gig rate $2. Wabenefita the exposure that you got to the person, next person. Reggae yedu ikangoperera muno isina kumbonzwika nemurungu ari kuCanada, isina kumbopinda yarira muGermany, then we've not exported anything. We are just creating for local content. Local content vanhu vatogara nawo ndivo vanhu vatoswera nawo.
havana mari inobuda ipapo, vanhu vanotorekodha music inodhabha zvinobva zvafa zvakadaro. So it needs to be taken out. Sometimes ingobvunza mudhara Ghetto Crown kuti alright, kuToronto kwacho muri kundipa pekurara ndege nechikafu here, vakati enda. Wonombofilawo mamicrophone aako mazuva ano, kwete shuwa 121 yatongoziva tese inongoimba naye munhu wese. Imbonofilawo sound system rinokusheka iwewe saartist. Imbonoiswa uri opening act kunyange kuno kuZimbabwe uri iwe the hitman. Imbonovhuriswa show. Imbonoridza mubhawa. But wawana exposure. Chinorekodhawo manje nestudio yekuToronto vatawa Ghetto Crown. Chingondiisewo mustudio 1 yekunoku. Wogadzira chingungu ndengu chengoma chinonorira Jamaica kwacho. Chinotorwa neBBC 1. Yeah, maita basi. In terms of question yamataura yekuti mukona chi zvinoitika ndezvekuti demand versus supply. Muartist mukeria yake panotombosvika imwe time yekuti unenge uri pademand. Saka nochidiwa ne20 mapromoter pa1 day. Dzimwe nguva ndangoti ndijustifywo kuside kwemaartist. Dzimwe nguva unenge une kana 50 mapromoter ari kubuda pa1 day. Saka inobva yaita kunge auction like maiziya, because ndo inenge iri moment iyo yekuti uri pademand. Saka ndo zvimwe zvinoita kuti maprice like mafees, maperformance fees emaartist azokwira. But dzimwe nguva futi management inoita ill advice maartists. Dzimwe nguva kurawo musoro ikoko. But I just want to say kuti dzimwe nguva it's because of the demand. Zveshuwa unenge uchiti ukaenda kwawaenda unosvika wozadza and getting your returns and stuff like that. But it doesn't mean kuti we can all be at the same value in Ngiriki. Right? Then obviously kune vamwe vanhu wakatanga nawo like inini obviously ndikadedzwa kuchoose sport kukanzi tukuenda kwakati. You know what I'm saying? And dhiri rachino rakamira rakadaiwo pane $20. Waizia? For me, choose sport is the stable that made me who I am. Like vakandibetsera kusvika pa level. Not made me as in like create me, but they helped me to reach a certain level and they are continuing to do so. Maizia. And for their stable, kuti vandipo mukano kuti ndimire pa microphone yavo, maizia. Obviously ndine madhiri andinoitisana nawo anoenderana nechi and inini ndiye ndichitoriwo party yechi that movement yeChiu Sport and the Chiu Sport family, you know, the franchise. And then kuita elders akaita senge mimi Ghetto Crown, you've been there muchitiona muchitisumudza magigi kubva muhome muchaitirwa madance. Stored that muchipromota madance. Madance I think mamwe kutanga ezimdanso aitwa you have hosted some of them. I was the first one. You were the first one, and did you? I remember I was there. Maizia. Zvagara pane my relationships aripo. And my relationships are no influence outcome. And you cannot trim relationship obvious. Kana pane something chinogona chiri kana 3 months to come. Maizia chogona kugara changorongwa ike zvinhu zvikuitira kuti pa demand yayo chisavhiringane nechi ni chisazoclash nemwe munhu anozoyanika nazongoti $2,000 and say Rascal, I want you to perform and I'm giving you $2,000 and imimi mova mati amfana ndiri kuhosta something, I've got $200 and then ndo andaita comparison, you see. But already if you have already we've already agreed hapana, like for a person like me I wouldn't let you down. Ngatoregeza idaromboenda ka those will better time because I know kuti every time imimi semunhu atakatanga naye you be knowing kuti mangoma izvi zvadambochotwa pakati omboiswa apa omboiswa apa maita bo